Maswera sei, maswera wadi kumativi mana enyika. Kuri sei kwamuri? Nhasi pane nhau yaitika kunzvimbo yekuwadzana. Nhau yasiya vanhu vakakatyamara, vanhu vakaoma matemukano. Pari kunzi pane musikana webasa, musikana wemumba. Apiswa Nemafuta Namai Gweshe. Mushure mekunge mai Gweshe wabata kuti musikana webasa anga achidanana naagweshe. Wamupisa zvakaipisisa. Akamhanyiswa kuchipatara. Zvikufungidzirwa kuti musikana webasa uyu akabvira kare achidanana baba ava. Kusvika amai ava wazozvibata wega. Inova nhau yasiya vanhu vakakatyamara. Panhau iyi ndadzidza chimwe chinhu. I have an advice for you. Imi munozvita ana mai Gweshe. Ana mai Gweshe mune kamwe kakurelaxa kamunoita. Kakusada kuzvita mabasa enyu mega. Kakuda kuti musikana webasa aite zvese. Hamuchakwanisi kana kusevha varume venyu. Vasikana vebasa munovatora kubatsirei basa. Asi pamwe pacho makutosiya imba yese kuti ite musikana webasa. Isu kurudzi rwedu rwavanhu vatema, bedroom yakakosha. But imi ana mai Gweshe, mabedrooms enyu hamuchatotsvaira. Makutovaridzirwa mubhedha nevasikana vebasa. Makuitwa zvese nevasikana vebasa. Baba wachibva kubasa, baba vari kudaidzwa kunzi, masisi vari kudaidzwa kunzi yamutire baba, yamuvhurire baba, ipai baba chikafu. Murume anopedzisira kuona kunge uyu ndiye atori mukadzi akakodzera kuti agare naye. Imi makangogara pamalaptop enyu. Kana uri mukadzi, usakanganwa nemaduties ako nekuti waita mari. Usafe wakakanganwa izvozvo. Koshesa imba yako, koshesa murume wako. Kwete kuti unoti musikana webasa aite zvese. Vasikana webasa varosangana nezvakawanda mabedrooms menyu. Mangobuda moti musikana webasa nekuti ndikumupa mari. Aiwa musikana webasa munhu. Vamwe vasikana webasa vamuri kubata kudaro vatori wahombe kwamuri. Kana watora musikana webasa haisi nhapwa. Vamwe vasikana webasa vakuzopiwa mhosva azodana naagweshe. It's because iye ndiye akungoita maduties enyu ana amai. Murume ndewenyu, musikana webasa ngaakubatsire zvimwe zvese, asi ngaasakubatsire pamurume wenyu. Zviitei mabasa enyu mega pamurume wenyu. Kuavoida zvinhu zvakaita sezvinhu izvi. Nekuti vanoona vanotaura kuti musikana uyu ndiye aitoita zvese. Hama dzepedyo dzataura kuti tanga takutoona musikana webasa sekunge ndiwo murora wedu. So ndangoya neadvice, madzimai ari mudzimba, ana mai Gweshe, makaropafadzwa mune mari. Kana matora vasikana vebasa, pane maduties avanofanirwa kuita. Mamwe maduties ndenyu, murume ndewenyu. Nekuti murume wenyu anopedzisira kuzoda musikana webasa. Rongekai ana mai Gweshe. Mari munenge makadzipiwa, but pane zvimwe zvinhu zvokuti hautadzi kuita 2 minutes kugadzira mubedroom wako, hautadzi kusevha murume wako. Rongekai, hezvo mwana wevanhu asvika pakuzotsva. Ndichazodzoka nevasikana vebasa. But nhasi ndatega ndikubata ana mai Gweshe. I didn't say kuti musikana akaita zvakanaka kudanana nababawo. Babawo havana kuita zvakanaka kudana nemusikana wavo. But ndachirega ndikotange nemi ana mai Gweshe. Ndozobata vasikana vebasa. Ndozobata ana baba. Because at the end of the day, atsva uyu anga achitoshandirawo mhuri yake. Ane vana vakamutarisa, ane vabereki vakamutarisa, ane ma-school fees. Who is going to pay for all those bills? Ndichadzoka nepart 2.